vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma she, inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iyi isecret. Mukadzi wangu anogara achingochema chete why is it sabhuku vava kusakwanisa kushanda basa ravo zvakanaka, because ndinoti kana ndakarara nemudzimai wangu dzimwe nguva inoshanda dzimwe nguva haishandi, but chakakonzeresa ndechekuti inini ndinoitawo zvekutenga gold ndichitengesa. Ndakabva ndachizokecha rimwe hure, saka hure iri ndakabva ndazorirakidza mari. Mushure mekunge ndarirakidza mari, rakarara usiku hwose richindipa uye zvekare ndakazoribvisira kondomu iye paakazviona kuti ndainge ndamugururira kondomu, because mai vakanaka ivavo mukoma. Kana wakavatarisa so notsokuona kuti apa paita zvemukadzi, ndainge ndava kutomuda kutoda kutomuroora. So ndakabva ndamubvisira kondomu paya ndokubva azozviona. Mushure mekunge ndarasira mbeu maari, akangotsamwa zvake, but ndokubva tapamhana. This time hatina kana kumbogara takashandisirana dziviriro, because ainge achiona mari yandainge ndakaisa patable yainge yakawanda, because ndainge ndichangobva mukutengesa goridhe rangu. Mangwana acho makuseni mukoma ndakabva ndangomupa zvake $20. Akarwadziwa mukoma akabva ati, unoreva kuti usiku hwose ungarara neni for $20 on top of that, orara neni pasina kana kumboshandisa condom. Akarwadziwa mukoma ndokubva angotanga kuchema. Iyo ainge achida kuita zvenoise neni, but ndinotozivikanwa mukoma, ndine vakomana vangu uye zvekare ini pachezvangu ndiri munhu uye wekuti ndinotokwanisa kutorwa nevarume vose vanenge vari mubhawa, vose vakatiza, because ndine nyora dzandakatemererwa dzinondipa masimba panguva yekurwa. So akabva angonyarara paya. Mushure mekunge ndatanga kumupopotera, ndakabva pamba pake ndokubva ndadzokera zvangu kumba. Ini wandina kuziva kuti rafu yandainge ndamuita ainge atondifungira mweya wakashata. Akasara achitora makondomu aya ainge aine hurume hwangu ndokubva aenda nawo. Iye pandakambotaura naye akanditi ndakaenda kune venguo tsvuku, but nyaya iripo iye ari kuti anoda kuti ndinge ndichimupa $7,000. So ari kuti kana ndikasamupa $7,000 iyoyo, uye zvekare akabva anzi ange achinyora zita rangu, then ndokubva atora rimwe kondomu riya randainge ndakashandisa ndikasiya hurume hwangu mariri, hanzi akarisunga nechimucheka chered. Zvinhu izvi anoti akanozvisiya musango nezai zvekare, saka iye ndiye anofanira kuti ange achisunungura apo paakasunga. Zvino ari kuti anoda 7,000. Munhu uyu mukoma ndinokwanisa kutomutsvakira matsotsi akatoswera atopondwa, but nyaya iripo ndeyekuti pose pandinomuona ndinobva ndanzwa kupera simba, sekunge munhu akatopiwa mushonga wekuti anondipedza power. Iye ari kuti anoda kuti ndinge ndichimuripa ne7,000. Saka takabva mukutaurirana, it was last week patakabva mukutaurirana, akabva anditi I know kuti imari yakawanda, saka choice is yours. Unokwanisa kushandisa 7,000 iyoyo obva waenda kuvabereki vangu obva wanondiroora, but uchiziva zvino kuti unenge wava nemadzimai maviri. Mukadzi uyu unozivikanwa kuti unopinda mubhawa, even though wakanaka chaizvo, but unotozivikanwa kuti anoita zvekupinda mubhawa. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Zviri nani ndezvipi? Hanzi kana ukandipa 7 iyoyo ndinokusunungura, but how about pa 7 iyoyo oishandisa oenda zvako onondiroora? Kana wandiroorawo ndinokwanisa kukusunungura, and on top of that unenge wawana mukadzi uye tinokwanisa kuwirirana. Ukandibatawo zvakanaka ndobva ndakuzvarira mwana, because naiyo marriage anoti anotoida kubva zvaakabva kumurume
wake kuzopinda mubhawa. Iye anoti ainge achida kurwadzisa murume wake sezvo murume wacho ainge achigarawo munharaunda matinogara, but iko zvino muchinda wacho ari kuSouth Africa. Saka ndiyo nyaya iyo iripo mukoma. Sikarudzi yangu iyo haisisina kana simba zvachose. Uyu mukadzi ari kuti ndiye akandisunga, saka akandipa maoptions iwawo ekuti ndipe 7,000 yangu ndikusunungure, kana kuti shandisa mari iyoyo undiroora. Kana ndava mukadzi wako ndobva ndakusunungura. Ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Hakuna chinhu chinorwadza sekurarama uchiziva kuti chombo chako chaunoshandisa muhondo, chombo chako changova chombo chezita, hachichakwanisi kushanda. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hei, pakaipa voita sei? Hanzi ndomuroora here kana kuti ndogomupa 7,000 yake, then she goes away and I go my own way. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi abvezera. Mukoma, pandainge ndapedza kunyora O-level yangu ndipo pandakabva ndachizosangana neumwe muNigerian uyo wandakatanga kudanana naye. It was through my other cousin. Saka cousin yangu ainge achiwirirana nawo maNigerian awa. Madrugs munozviziva here kuti akatanga kupinda muZimbabwe a very long time ago, but vanhu vainge vachiita zvemadrugs vainge vari vanhu vainge vaine mari dzavo, ainge asati anyanya kuwanda sezvaaita now. There is a pandemic of drug addiction in our family. Dai pakwanisa kukasika kugadzirisika ipapo. I am telling you, there is a pandemic that is coming. It is only that people are more focused on looking for money. But muchazviona kuti this generation, it is a cursed generation of drug addicts. Mukoma panguva yacho iyoyo pandakatanga kudanana naye muNigerian uyu, mukuzonomubvunza mibvunzo yakasiyana-siyana, that was when I found out kuti the guy nevamwe vake pavaiuya nemadrugs, of course vaiuya through the Bridge border post, but vaishandisa yavanoti juju. Aigara aine marings ake awa ainge ari 6. Aigara achimachinja each and every day. He would be wearing a different ring. Then zuva rechi7 ndipo paaizoswera muswero wese wezuva asina ring yaanenge akapfeka. Aiti it was his Sabbath day. Then obva achizotangidza zvekare kupfeka maring aya one after the other. I would ask him a lot of questions about my rings iwawo, ndobva azondiudza kuti those rings were given to him by this other priest kunyika kwavo kuNigeria ikoko. I then got so interested because pane pamwe patakamboenda kuchiredzi kune zvatainge tichida kuenda kunotora ikoko. Zvinhu izvi zvatainge tichienda kunotora zvainge zvisingatotendedzwi nemutemo, asi taitodarika nepama roadblocks. Motikari yake yainge isingatombomiswi, aingotongodarika zvakatodaro mukoma. Takaenda nekudzoka tisina kana kumbogara, takamiswa kana nemupurisa. That was when I saw kuti zvechokwadi mishonga yekuNigeria inoshanda. Saka nekufamba kwenguva ndakazomukumbira kuti ange achindipawo ring. Akanditi ring iyi kana ukagara waipfeka unofanira kuti unge uchiziva kuti upenyu hwako hunobva hwachinja. I agreed. Mukomanashi akazoti adzokera kunyika kwavo, paakazodzoka ainge aine ring iyo yaakanditi ndo yandaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichipfeka. Nanhasi uno ring iyoyo ndinayo, uye zvekare ndo inondipa mari. Mukomanashi, I am a single woman. I can't get married. Mari dzangu ndinadzo, but mari iyi mukoma inouya nemubayiro. Ndakabva mukuchekeresa vamwe sekuru vangu, ndakarwadziwa chaizvo because sekuru vangu ava ndainge ndichivada, but a sacrifice is a sacrifice. Paunotoromba paya unenge uchitoziva kutoti kana nguva yekunzi ndinofanira kuti ndige ndichiita masacrifices, kana yakwana nguva iyoyo ndinofanira kuti ndige ndichizochekeresa ningi. Zviya zvekunzi munhu
anozoti I did not know. I think kuti vanhu vanenge vachinyepa. You even feel it in your body kuti zvinhu izvi zvandiri kuita izvi mari yacho inouya nemubhadharo ende ndinofanira kuti ndinge ndichizosacrifice. I would have some dreams ndinenge ndichimhanyisa hama dzangu uye zvekare ndichizodzibaya ndobva ndatanga kunwa ropa ende ndaiti kana ndarota wandinenge ndarota munhu iye anotomboita nguva achirwara kana vasiri mwari wake anobva atofa munhu iyeye. So I've been doing this for a very long time mukoma. Zvino zvakazoitika let me just confess, inini marituals angu ndinofanira kuti ndinge ndichirara nemapenzi. That is why I say kuti I am single. Kana ndichinzwa kuda murume ndinotobuda pamba, then I drive and I drive. Kana ndikangosangana nebenzi rechirume, benzi iroro mukoma rinobva ratotanga kutonzwa kuda kurara neni, rinotonditevera because ndinotoburuka motikari mangu ndototanga kutofamba mutauni umo. And kana ndichiti mapenzi I don't mean my street kids. Ring iyi mukoma inenge ichitondicontrola kudai ndichitofamba kuita kunge zombie. Ndizonosvika ndichizosangana nebenzi rechirume. Benzi riya rinobva ratongonditarisa, robva ratotanga kutonditevera. Mamwe mapenzi ndiwo anobva atozvomora sikarudzi, robva ratotanga kutoita chimandara maoko richinditevera kudaro. Then iniwo ndinobva ndatopinda mumotikari mangu. Mushure mekunge ndapinda mumotikari ndobva ndatorivhurira dhoo paya, robva rapinda tototanga kutotaura. Panguva yacho iyoyo mukoma munhu iye anenge achipenga anobva atomboita right zvekuti you will be having a normal conversation. Take for an example, umwe murume wandakasangana naye takati tangova tose paya ndobva atotanga kutochema. Ndikamubvunza kuti ko uri kuchemei, akabva anditi ndiri kurwadziwa nekalife kandiri kurarama, kupenga sandinyore. Ndakamubvunza kuti kwakazotanga kupenga sei, akabva anditi vainge vakaenda kukwekwe. Pavakaendako kukwekwe kwainge kuine umwe mufundisi uyo ainge abva mukurasikirwa nemudzimai wake. Saka mushure mekunge mudzimai mufundisi vaya vabva mukuvigwa, hanzi takabva tazoenda tikabva tazovadaidza, vakabva vabuda muguva, tikabva tatanga kuvacheka mapisi ndokubva tagoverana nyama iyoyo. Iye anoti ainge aine nyoka dzake, nyoka idzi hanzi dzakaramba kudya nyama. Iye ndokubva achitanga kudya nyama iyoyo, dzainge dzatonyumwa kuti something would go wrong, ndokubva achizotanga kupenga. Saka iye anoti akapengeswa neminamato yavamufundisi vacho ivavo avo vainge vabva mukurasikirwa nemudzimai wavo, even though vasingatozvizivi kuti pose pavainge vachinamata vachida revelation kubva kuna Mwari, because mukadzi wacho ainge akaroiwa nemukadzi wekuchechi kwavo. Saka kudya kwavainge vakaita nyama iyoyo ndiko kwakazovapengesa. Iye achitaura akati nerimwe zuva akatoti achifamba achibva kubasa akangoona ngirozi yakamira kumberi kwake. Ngirozi iyi hanzi yainge yakabata tsvimbo iyi hanzi nechekumusoro kwayo yainge ichibaka moto, ndokubva ngirozi iya yazomurova netsvimbo iyoyo. Kubva ipapo ndokubva atotanga kutopenga. Akazosara osvika kumba, but ainge atokurura sutu yaainge akapfeka, ainge atova musvo asina kana chaainge akapfeka. Vanhu vakatoona kutoti munhu uyu dzatotacha ava kutopenga. Iye anoti pavakazama kumubata akabva anzwa voice rakamuti tiza, achifungidzira kuti zvimwe kuda vainge vari vamwe vake avo vaainge achifamba achiroya navo vainge vachida kumubatsira. Ndokubva ati rutsoka ndibereke paya, ndokubva atiza. Izvo kwainge kwava kutowedzera kutopenga. Anoti iye mukufamba umu akazotosangana nevamwe vakadzi zvekare vaviri avo vaainge achimbofamba navo vachitawo zvekuroya. Vose vakapengesewa neminamato yavamufundisi ivavo. Ndine nyaya dzakawanda mukoma dzandinokwanisa kukuudzai. Ndakatombosangana zvekare nevamwe baba avo vakandiudza kuti vakaromba nekuda kwekuti vainge vachida kuti bhizinesi ravo ringe richizobudirira. Vainge vaine shopu yavo muHarare. Mushure mekunge varomba, then zvinhu zvavo zvakabva zvazokasika zvapanduka mushure mekunge vaputsa mhiko, because vainge vakanzi vaisafanira kuti vange vachisangana pabonde nevamwe vakadzi. Mhiko yavo yainge iri yekuti
vaifanira kungosangana pabonde nemudzimai wavo, but kushopu kwavo vakabva vachizotanga kushandirwa nomumwe musikana uyo wavakati ainge akanaka chaizvo. Vakabva vachizomubata musikana uyu, vakatoshamisika, vanoti vakamuona kuti ainge achiri mhandara. Mushure mekunge varara naye, hanzi vakangonzwa sekunge vainge varohwa mumusoro umu, ndokubva vatanga kutemwa nemusoro. Usiku hwacho mukoma, hanzi zvakabva zvatoita wese, vainge votemwa nemusoro. Vakabva vanzwa voice rakavati ibva pamba, ramba uchifamba. Ndokubva vabuda pamba. Mukuzonofamba, vanoti ndipo pavakangoita black out. The next thing that happened, vakazotongokaruka vava kutodya mubhini. And chinotyisa pakupenga ndechekuti mataurirwo azvo azvinoitwa nemapenzi awo andinorara nawo, benzi rinenge richitozviziva kuti ndiri kupenga, but it's like you will be caught in a mental prison. Back to my story. Ini mhiko dzangu ndidzodzo dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichisangana pabonde nemapenzi. In that moment patinenge tiri tose, ndakapfeka ringi iyoyo, benzi rinotorikavha mukoma, zvokuti munhu anotondiudza zita rake, kwaanobva, kuti iye ainge aine vana vangani, aita basa rei. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandiinayo, but now I am getting tired. Handidi kukunyeperai because mapenzi acho awa andinenge ndichirara nawo tsvina kane mukoma, havatendedzwi kuti vange vachigeza. Ndinongorara nebenzi mukoma risina kana kumbogeza, riine matsvina kudaro richinhuhwa. Hamenowo kuti wai ndisingabatiri zvirwere zvepabonde, but mukoma nacho unochinyatso kuona kuti ya sikarudzi iyi yava kunopinda mandiri. Apa munhu anenge asina kuchecheudzwa, uchinyatso kuona kuti ya sikarudzi iyi yakaita kukonona netsvina kuita mazisadza mukati meforeskin muya zvinenge zvichisemesa kani, but ndingagoita sei nekuda kwekuti ndiwo upenyu hwacho hwandakapikira kurarama. Kana mukandiona pamasocial media angu, you can never think mukoma kuti inini ndakaromba. Mukuzorarana nawo mapenzi awa, pane rimwe mukoma nashe mushure mekunge ndararana naro benzi iroro rakatorikavha. Zvino zvarainge rava kuita ndezvekuti rainge rava kupota richiuya kuofisi kwangu richida kundifumura kuti iwe wakaromba, iwe wakaromba. Zvino mukoma nashe ndakabva ndachizotsvaka vakomana, benzi iri mukoma rakangonyangariswa. That is my confession. Handikwanisi kuti ndige ndichitaura zvakawanda pamusoro pezvayo nyaya iyi. Ndo zvandakaita, ndakaurayisa benzi mukoma, ndakaurayisa benzi nekuda kwekuti rainge rava kuda kundifumura. Kutoti rakaendeswa kupi handizivi, but vakomana vacho vandakatsvaka ivo vakangonditi ya tapedza basa madam. Ndokubva ndati uyai mutore mari, ndikabva ndavapa mari yandakavapa mukoma yainge ichikwana iyo kuita $25,000 that I gave them in cash mushure mekunge vauraya benzi iri. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world, yo.